Mushure mekunge makadzi apindura maititi panyaya yavo yekuti no to xenophobia, maititi vati ivo vakazvipira kuti everyday makuseni vaite live vachitaura kuti makadzi haasi kuuya kuZimbabwe, vari kuti ivo nyaya yake yekuti akagonyarara achikonewa kutsiura chero vekunyika kwake ndo yaiita kuti tisvike patiri nhasi. So maititi vakataura vakati ivo mapromoters edu anofanira kumisiwa kuwinza vana makadzi, haisi nyaya yekuti tinokuvenga anything like that. Inyaya yekuti gara kunyika kwenyu ikoko kusvikira this thing chaita die down, kuzviisa pariski kuda kupinda munyika mevanhu vaunoti ivo vari kunzi ivo vanonhuhapwa, munoda mari yedu seiko imi musingatidi. Ndo mashoko amaitete makadzi akabva ati iye getting this statement like this offend me, and I know you don't care about how I feel, but you must know that I am not forcing to perform in Zimbabwe in this situation. If you tell my promoter to bring me, I will come. Also, if you tell him not, he will stop me. I won't. It's not my show. I was booked. Don't make it look like I'm doing a show in Zimbabwe by force. So ndo response ya makadzi akati guys ini ndiri ngoriwo munhu akabhukwa, saka since ndakatoti kamaridza vanhu ndochitongouya kakushow kwacho maZimbabweans ati aiwa imamukwanisi kuuya. Madam Boss vanga vapindira conversation yacho vakati nini ndinomira namakadzi panguva yakadai, makadzi has always been munhu wedu nekuti ivo paushamwari hwavo havasi kuona the bigger picture. The bigger picture is not hating makadzi, no, but the bigger picture iri kungoti kana tiri boycota nyika yose ngatiregei kuva nema exceptions. Zvinobva zvaita kunge tiri kuselecta, hatisi kuboycota vanhu vose, tiri kungoti susu kana tangomira senyika kuti hatisi kutora maartist akati ndizvo zvimwe teto. Makadzi ari kuti iye she is the African queen and Africa is one. Iye sa reigning queen yeAfrica yose ari free kufamba chero pese paanoda. Maitete vati ivo ndaona zvangu makadzi akandipindura papost yangu achiti I am offending her. It's clearly our English understanding is not telling her. Zvekuti promoter ndiye akati uya, it's not like you are forcing to come is not the point here. Kuya unotoda because you get a lot of money here. But the message I'm trying to pass is not now. Reasons you know exactly why. Our National Arts Council had said because of the anger in our people caused by what your people are doing, you might be caught in the crossfire even if you are not the one causing it. It's your people. Be safe than sorry. You do not know what anyone can do. Even as we are advocating for peace, you cannot control people's emotions or how they feel. So relax. You will come, but not now. Finish and declare. So ndo mashoko amaititi vari kuti aiwa mainika better safe than sorry. Garai kunyika ikoko. These are your people. Your face is simply a representation of your people. Vanhu vachikuona vane zvavanotofila emotionally. Pano vanhu vakawanda vakauya recently vairara panze. Vanofila sei kana maakuchiridza makadzi vachikuona pastage. Ndo nyaya iripo. Our National Arts Council had said because of the anger hatidi kuti tizopinda mawani waitiwa kanyama kanyama. I don't know why she's fighting. Why Mafikizolo isina kumboita kana noise about it. They simply understood the situation. Mafikizolo has shown Zimbabwe love as well, but they understand the situation at hand. Inini manje ndogona kutoti everyday ndotomukira kutaura izvozvo zvamuri kuti zvakwana. Zvichakwana kana munhu wese akarara panze kukapa adzoka kumba. Uye kana match na yasinta yapera. Zvenyu zvekukanganwa chinhu in one day makajaidzwa. Izvezvi ndiripo pama-SA artist and I will not be diverted zvamuri kuda kuti ndiite. Imimi itai ikoko. Just one statement on a page. No to xenophobia. She can't post hiding behind fake love or just want money, just wanting money. Yeah. Aiwa, ngangonyora no to xenophobia. Zvapera as the African queen ka kuti aiwa indino kuunite mose Africa we are one. No to xenophobia. A simple statement yakaitiwa nevanhu veBangladesh avo vakangondomira pamwe chete nemashevrons ndobva vangotiwo no to xenophobia. Zvatopera vanhu vototanga kutamba zvavo mechi yavo. Hey,
pakaipa. Asi ndizvo zvatiri isu vana vevhu, hatitani kukangamwa. Tinongoti uyu wakatikanganisira, aiwa kana tisu tinomira tese tinomira. Pamwe pacho hapadi kuti vanhu vamire vese, ndosika tichiramba tichitsikirirwa tichienda mberi. Maitete vari kutaura a beautiful statement zvachose kuti kusvikira zvapera zvati no, ndo patichatora makadzi. Recently akaenda kuCongo akasvika kuya mota yaanga ari mairi yakadhamejiwa, vanhu vachiedza kuti vasvike paari. Why? Because she's a representation of vanhu of the country as a whole. Pane vakaenda kuMozambique recently vakanodzingwa murestaurant, aiwa vaivaone pamuromo kava kuti imimi kunyika kwedu muri mamaids chino vaita zvavo pamuromo, but vaka-understanda message yavakatumigwa yekuti isusu hatitodi nezvenyu, handiti muri kuona nyaya iripo. You are a representation of your people. Vamwe vari kuti ivo makadzi muri kuti she's one of us. Why do Zimbos think it's prestigious to be associated with South African artist? If she is one of us, she should speak against xenophobia. Like now, if Malema visits Zimbabwe, no Zimbabwean would have any issue with him because he is on record speaking against xenophobia. We will welcome him. But why are these artists silent? It's like they are fooling us, enjoying the best of both worlds. That cannot happen. If Makadzi stand with Zimbabweans, why does she not condemn xenophobia? Iyo show handiti ndeya babashero. Chero babashero vakangosvika vakakosora. Isusu tototi ye takadaro. Hey, pakaipa. We are also putting our house in order. Even if she comes, we are waiting for her. She won't last 5 minutes per stage. Anokuvarira mahara munoe. Makadzi are biased in the comments. She was breaking that Alec Macheso is coming to perform and he has the right paper. That's being poker-faced. She is trying to stay in between the lines and low-key supporting what is happening in her country. Why is she fighting this? Zimbabweans are not fighting her. Not to come to Zimbabwe. We are worried about her safety. She must understand, just like South Africa, tine zvatichiri kuitawo. Kwemimi sei muchida kutitonga ku South Africa, motitonga zvakare nekunyika kwedu. Chiko naimi. Nyaya yekushungurudzwa kwema-foreign nationals yatova nenguva. Vanhu vachidzingwa kumahospital, vakadzi vakazvitakura vachisunungukira pasi, vachirambidzwa kurara pamubhedha. But hapana patakamboona ma-artist emuno achimirawo ngaamiswa makadzi. Naimi, une uchida kuimbira hani, achajamba maspika nguva yakaoma kudai vanhu vachiurawa kuSouth Africa. Chiko, tiri kungoti chingomira sha. Kuno unotemwa nemakeni. Holy 10 anokutaurira. Imbira vanhu veikoko. Zvaizvezvi imbomira drama. Right now your music sounds like a mosquito in our ears. Until further notice, chimbomiswa. Ndiyo nyaya irimo mumastreets. Tiri kungoti susu for now guys. Sevanhu vachiri kugadzirisawo their house. Ngatimbomirai takadaro. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe.